Ayo manhoko akanaka hedzinoi nhau dzozuwa ro30 mwedzi waChikumi. Chirongwa chevakuru vehurumende kumapazi akasiyana-siyana chokunokora mari yonyika chati chamiraba. Dare rinoringa nezveutano munyika rakatengerwa dzimotika dzinodhura dzorudzi rweDiscovery 6. Izvi zvakaitiwa zviri bei nokuti hurumende iribe mari. Kaunuka tinondokaona kakatekeshera sounye kumapazi ehurumende akasiyana-siyana, kunyangwe nomakanzuru chaiwo. Motika ibodzi yawakatengerwa inotengewa nemadhora ekuAmerica anoita $150. Iyi mari ingadai yakatoseenzesiwa kuita zvimwe zvinhu zvine musoro. Wagoni havo vari kuzvikumbira goridhe ronyika muurongwa hwakarongeka fani. Vanhu vanoseenzera kambani yeFidelity Printers inotenga goridhe munyika ndivo vari kutungamira kukoronyerawo. Vari kunyepa vanounga goridhe kuti vanyepe uwandu hwegoridhe vanenge vaunga. Zhinji roenda kumusika weutsotsi. Kumusika weutsotsi kuri kutengewa goridhe nemari zhinji yakapfuura iri kutengiwa nayo neFidelity Printers. Dai zviribe vakuru vonyika mukati, taizovimba kuti zvinokasika zvapera. Sangano rinoyamura nyika dzose nemari IMF rati upfumi hwenyika huchacherehwa muvhu nezvikamu 10 kubva muzana. Wakambenge wati upfumi hwenyika huchabenhuka shure nezvikamu 5 kubva muzana, asi apa wabva watoingidzira. Chinhu wareketa chiri nani ndechokuti mugore rino yari upfumi hunogona kusimukirawo nezvikamu 4 bedzi kubva muzana. Ngatingwarire wana Mhanduwe kuti nhamo ireke kupfunya chisero munyika medu muno. Kupfikiwa kwakaita EcoCash nedzimwe mari dzomufoni pabodzi ponomusika wezvikamu zvemabhizimusi kuribe kumisa nhanzva yakagarirwa nemari yonyika sezvairingirwa nevakuru vebhangi guru. Kureketa kuno dhora rekuAmerica rave kuita $100 omuno. WaJohn waribe kuziva kuti panonetsa pamaripo. Nzvimbo dzomugarandega dzakapoteredza nyika dzichiri kungoda kunhadzirisiwa kuti dziringisike zviri nani. Nzvimbodzi dziribe kana mibhedha inokusu, mvura yacho chaiyo inotonetsa kuboeka kwayo. Vazhinji vari kutofungira kuti vari kutatapurirana nacho chirwere chedzihwa mupengo kunzvimbodzo dzomugarandega. Hurumende yakambenge yamboti nzvimbodzi dzakodzera kuti dzichigare vanhu, asi zviri kuoneka kuti kumanyepo. Boka romagweta anowira kodzero dzevanhu reZimbabwe Lawyers for Human Rights riri kuzororaba nokuda kweudzvanyiriri huri kuitwa nehurumende. Kureketa kuno mwedzi uno waChikumi watiri kupedza wakatatanura vanhu vanopfuura 20 kubva mumatirongo vachipomerwa mhosva dziribe kuhusu. Hurumende iyi iribe kana nyadzi idi. Toringadzo pasi rese. KuChina kwakatandira dzihwa mupengo kwaikwawo nokamwe kadzihwa kari kuboeka muhumba. Kwai kadzihwako kanogona kutatapura kuvanhu. Idi gore rino riribe chisvinu charakati rigadzirira. Ticharamba tichindokunyepai kuti zvinonga zviri kudini kuChina ko. Nyaya yokubiwa kwemari inoita mamiriyoni zviuru 500 zvomari yekuAmerica kubhangi ronyika yeAngola yatandira mudare rodzimhosva ikweyo nyasi. Wari kupomerwa mhosva yekubayo waimbova mutungamiri wenyika waDos Santos pabodzi pono mutungamiri webhangi ronyikaro nevamwe 3. Izvi zvinofadza muhondo yokurwisana nouori dai wakapfigirwa mutirongo zvisvinu. Munyaya yekugumisira yanyasi, Kenya yaonesiwa chitsvuku nemadzomba. Dunhu rekutekana ndiko kwaave madzomba yayo.
Pakatanga mupfigwa akange ari kuSomalia achikumusha zvokudya ikweyo. Madzombaya wari kutotadza kuyafirita kuti apere, zvokuti nyika iyi yaringana nonzara kuhusu. Ndinovimba wachazvikona zvokuwapedzazvo. Ndini wenyu Mhanduwe wonhau.